A very good afternoon, Team Zimbabwe. Maswera say, woke up to Africa and Beyond Television Network. And there is a video which is trending online. Apostle Chiwenga blasting President Mnangagwas allies the post story, especially Madzibaba Andyby. And there is something very important which he said right there. Let us hear what he had to say. Wazuda risingaite onzi pfeka gemenzi rewhite wopuwa tsvimbo yakareba kudeso onzi ngatichiite mupiyaniso watosviga izvezvi pazambara panapa panonzi pakrawa ndo panogara mwari panapa unogona kutosvika pakuchererwa uchitogerwa musoro uchifamba uine chitsvimbo checha chemushenjere. Ini ndinozviziva, ndine hama dziriko izvezvi, vazhinji vacho havatomboda kutaura neni. Asi unozviona kuti mamwe machechi ukanyatsoatarisisawo, ukaatarisisa uine shungu, unozviona kuti Satani ane utsinye. I realize the devil is very cruel. Do you know that there are certain churches that attract dandaheads? Have you realized that? Same generation of empty heads. Vanhu vasina chavaiziva kuchikoro vega ndo vanenge vakazara ikoko. Totukavatarisa so. Even kutaura navo unoona wega kuti it's a lost cause. Kana vatomboungana kudairega vaswere ipapa. At least havazobata vanhu huro mumabiriji. Ini ndine hama yakadaro wokuti chero kwaaenda kuchechi ndechitotenda Mwari kuti akatoswera ikoko zviri nani. Dai angowana kukuswera akangomirirawo zvake mazuva ake ndo zvingatomubatsira. Pozi tikamushayiwa ratori dambudziko futi. At least tikanga tiziva kuti Saturday gega anenge akapfunya chisero pakati. Everyone is set and settled. There are certain churches that attract empty heads all in all. Kubva kumukuru wesowe racho kusvikira kune muimbiri vanamai vemuSamaria vacho vese. Ukavatarisa zviso zvavo so unongoona kuti hai ndo vanga vari magroup D kuchikoro iwa nemaspecial class. Ukadzinzwa ndimi dzacho broken English yega unonyatsoona kuti shungu dzekutaura chirungu dziripo dzakutaurwa dziri chiri mundimi chirungu chachiya. Divine under glory control, Hosanna Jesus inside, holiness forsaken, regimental international, 4x4 Michael. Inu ventures yamakafuire grade 5. Tokereye kuchikoro mutaure chirungu chiri correct. Ndoda kuchikidzira vanhu kuti muri kutaura ndimi izvo muri kuda kudzidzira chirungu. Makuisa mweya mutsvene muchirungu. Chinzwai chirungu chacho mabudiro achiri kuita. Kinatsiyo. Hosana mambo. Kusvikira munhu akuzviti Madzibaba Andyby. Unonyatsoona kuti idhandahead remhande pamusoro. Kuti Andyby kuti iko ko kudzokera kuchikoro kwenga night school dziri kowanda. Chino munhu akazviti Madzibaba Andyby munomubatsira muchitangira pano. Tongoti Mwari ngaakubatsire. Ina handikukwanise. Takuenda kumba unorara. That's why I said the devil is cruel. Everyone who find the church of their own degeneration at your own level of stupidity, there is always an heretic who convinces you. So, personally, taking a look on what Apostle Chiwenga was saying, personally, I will not take a religious look on things, but I will take a look on
how these people treat their congregants. You are forced to do the unthinkable. Kumba kune nzara, zvinhu zvinomira zvakanaka, and you are forced to follow these crooks. These are people who will dine with the regime, and they will be getting perks together with their families. But iwewe uchitambudzika, cholera ichikurova, everything coming after you, fees uchitadza kubhadhara. And say, guys, if you agree with Apostle Chiwenga, let us talk in the comment section.